pane nhaye nekakubaitirai panapa yatiri kuona kuti aiwa maministers aiwa emunyika yezimbabwe vari kunzi vakomana ava aiwa they're sleeping on duty, vari kunzi havasi kuita zvine musoro, noda kwokuti vakombewa aiwa nezvinhu zviri ngori simbo zviri kuitiwa nevakomana vekuneighboring country yenyika yezambia. Maresponse andiri kutaura panapa hazvisi zvinhu zviri kubva kwatiri isusu, but tikuona kuti macitizens ari kuuya nemaideas panapa vachishiya kuti aiwa kana vakateerera ngavaite change nekukasika. Sandapinda masvika vanoda nyongwa pana mudori wasubscribe ulike turn on the bell icon. Nyaya inotangira pakuti mutungamiri wenyika yezambia anokomishina kana kuvhura mahospitals amuri kuona aiwa kana semavidhios amabona atamboposta kumasure zvamuri kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika yezambia vahakaenda Hichilema anokomishina sezvamuri kuona izvi zvinhu zvinokurudzirwa, zvinhu zvinokudziwa. Tinoona kuti tikapinda panapa pane vanhu vanokomenda, pane anonyora achiti we only wish if our diamonds, gold and platinum and other minerals could be used for these types of social infrastructure in Zimbabwe. Munhu ari kureply pa post yezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mumwe abva yakataura mashure kuti isu taita eseremoni yemastreet lights hanzi touchline inenge yava safe. Panapa tiri kuona nyika yeZimbabwe sezvamunongoziva kuti parenyatwa zvinhu zvinoomera zvakanaka. Yes, vanenge vachiti masanctions ari kuhinda the progress kana success yenyika yeZimbabwe, but tinoona kuti vakomana ava pane zviitiko zviviri zvatoona kuti aiwa pane nhau yogadzirwa kwemastreet lights nenhau yepa-airport panogadzirwa the VVIP section yema-airlights enyika yeZimbabwe. Panapa vanouya vachiti aiwa vanotoakambana nepicture ramuri kuona iro vachiti yes, panapa toona kuti nyika yezambia iri kuita kuti aiwa life yemunyika yezambia ive secured, vanhu vakwanise kurarama, aiwa life expectancy increase nekuda kwokuti the health ministry inenge yakwanisa kuisa equipment iri advanced and adequate. Panapa macitizens ari kusvora zvakanyanyisa aiwa these two events zvamuri kuona kuti aiwa toona mapictures ekukomishiniwa kana kugadzirwa kuitwa malights aiwa the mayor vana Jacob Mafume pamwe chete ne the VVIP section yepa-airport vachiti aiwa they must copy zviri kuitika munyika yezambia vakwanise kuita kuti aiwa parenyatwa aiwa ikwanise kumaintainiwa, vakwanise kuitisiwa aiwa zvinhu zveupgraded kuti upenyu hwemunyika yeZimbabwe aiwa uve secured.